takamire nyari pamberi penyu. Nyaya yekudanana nemukadzi wangu ndoda kuitwa nemombe nomwe 7 nenembodzi yako chitupa nemarendare izvi zvaitwa zvakutaura izvozvo George Tatenda Mandongerere zvitaura kuna Kumbirai Ngorima naViolet Chinamatira. Simuka kitamba chote chote. Right, Tatenda titaona kuti wakawanikiza kuti zvaita sei Siwezezi tata akandikatsani simatambudziko akazitanga kuuya ndakaona makutaka kubva last year muna September pandakatanga kuona achinja achinja maasisiro kare pandaizama nepasi pandinokuona kuti tisamapeyana kuchinja asi haana kuyana nasezvakaifunga papasina kunyatsoyana takagara tichizama kubvunza wana tete ndarikunza kuti tete vake kunyanya tete ndibatsirewo ndine nyaya yakati yaisagadzirika uye andaifunga kuti ndinogadzirika tichizama kuvaudza zvese hazvo zvakamira so kusvika November ndabva munomasake ndakwenda kuHarare ndaikaitotsvaka zvekuita Harare pandakaenda kuHarare pandaidzoka kundaidzoka almost every weekend ndichidzoka kuno ndakatanga kunzwa maruma dongorere mafambiro ari kuita mukadzi wako nakumbi asi right mota makumbi hadzi uchinji kunyatsoitika newe of which handina kuda kunyanyozviteerera kusvika maruma aya awandisa maruma gore rineri kubva tagara kusvika muna March nyaya dzichinyanyoedza tati May nyaya dzichinyanyoedza kupera kwaMay pandadzoka kuno zvekuHarare zvaya zvenga ndidzokere kunyika yandisi ndadzokera paya ndadzoka kuno uyu akanga andione pfungwa dzekututa zvinhu zvese mumba kuyenda saka ndadzoka ofuchi pesa pakati pesa apa munhu awe aingogara achiti ainoita zvigarira nekuita kuti upenyu usiri unoda upenyu chaiwo chaiwo ita undigarira ndega bepira zvigarira ndega ndobva mazuva ekuti aende pakuwerenga kwake achinoswedera ndakauya kutopera kwemwedzi pamwe ndobva ndati pakatanga mwedzi kuti nyaya dzedu dzinogadzirika hadzo kuti ndaingozvitora life ndichingoti nyaya dzinogadzirika pakatanga mwedzi ndakazoona mota yauya yakusotapura zvinhu so iye pfungwa dzandaifunga kuti ndichaita noise pakuramba kuti zvinhu zvikuremuka ndobva handina kuita noise mwedzi upiwo ndiJune handina kuita noise pazvinhu izvozvo ndobva ndanyarara ndobva abuda ndobva aenda unogara pari pandoda kuzivawo nechii kuzvine mwana saka kundigare zikaziva kuti mwana wangu ari pari ndikutoda kuziva kuti unogara pari zvakanzi unondowana kuchikora but mazuva apera achanga ambotiti ndiri kuenda kumba kwehanzvadzi yangu ndokwandigogara it's okay zvakanaka so takagara takadaro iye aenda ndangosarawo muchimba muyamuya angosiyawo ndangosarawo netumakachenya twangu ndagara paya kusvika ndazoitawo mainvestigation ndanoda kutsvaga kuti akumbogara kupi sei how nani kusvika ndakazobata pamba paanogara kuti ndobva ndaita time ndiri kutokona marume aya ari kuramba atowedzera pamba ipapo imba yari kugara kutorojekwa nakundi vanhu vari kungotaura ofuiti nyaya dzavandiso dzaibuda sei kuwana ndowa inongoita kuwana handizii but dzaisvika kwandiri nyaya idzodzo ndobva ndati ini ndonyanya ndaita zvezvikuoneka zvikunzwa izvi simunhu andikunzwa saka ndakagara mambo
zvekuti ndaingogara pati chikunzwa hana yangu ichingorova uyu munhu pfungwa idzi dzeusimbi dzanga ati pane chikaruma ndicho kwadi. Saka zvadaro izvo ndakabva ndachizofonera Kumbi, ndamuona achipikwa naKumbi pamba ipapo. Ndokutodarikawo ndobva ndaona uyu aripinda mota maKumbi. Ndobva ndazofonera Kumbi. Kumbi iwewe ndikukumbirawo kuti matambudziko andinawo nemukadzi wangu usawa pakati pawo. Ndikumbirawo kuti ubude pamatambudziko iwayo. Tange tapedza nyaya dzangu dzokunetsa. Inini newabereki wake naiye tine zvatofanira kutiwira. Zvona Kumbi andana nemukadzi wako, mukadzi wako upi? Mukadzi wako upi? Ndobva nguva chidiki uyu akabva andifonera. Zvikanzi muri kunetsa Kumbi pakuti muri kumunetserei? Ndobva muri kumunetserei chii? Inini ndangoti inini ngaambobude chii? Waiwe kumudhifenda ngaabude pakati pangu newe. Titange tapedza nyaya iwe mwana wangu kuita but mabudiro awaita kwamadza kwawakushanda. Pamanzwira ndikuita kuti ndakabva ndazoenda kumba kwatete wake. Tete dzimai wangu akabva pamba ichi. Musi wakati. Saka paakabva pamba akanditi akwinogara nehanzvadzi yake. Ndikumbirawo ndizvo akasvika here. Kana tete hapana chandinoziva, haana kutaura kuti akauya kuno. Tete kana uchiti haana kusvika nokuti zvikanzi tikati manje chakaipa chikauya chikasomuona ndiani anobatwa nenyaya dzacho kana anozomira akaita nyaya dzacho. Zvikanzi tinozoti ari kwamadongore. Tete manje mukati munozoti mwana ari kwamadongore kwandisina kuonerawo naye. Hamusi kuona umwe mukundoomesera. Tete ndobva tapedza nyaya yacho wakati anoti ndichauya WhatsApp yedu ndozvakadzisa miri yangu yanyaisi kuita zvakanaka. Ndakati it's okay. Takagara ndabva kuna tete ikoko. Tagara musi wa9 mwedzi uno wa July. Musi wa9 ndobva akambenga andifonera mashure macho achiti ada mwana ada mari yefizi. Ndobva ndati it's okay. Pandakawana mari yayo ndobva ndati since pamufanye chipazuva ndinge ndinosiya mari yefizi ndoenda hambani nazvimwe zvandinoda ipapo kusvika nyaya dzangu dzaita sei dzagadzirika sindaudzwana tete vakufambira nyaya dzangu. Ndopandakasvika ndokusvika pamba paya kune dhoo rekuseri pandapinda pane passage yanogara murume yekutanga. Ndokusvika papassage ndikusangana kamwana kangu papassage ipapo akana juice. Kwiwe usiku unodada pamwe past 8 maneno. Koiwe hauna juice sei? Kamwana kaya kapindimanyira tete mamusingapaziveka pana ndaichipaziva ndozvandakangomupindura. Kuti handandichipaziva zvikanzi imini ndikati ko hauna juice ko mama waripi? Zvikanzi mama wari mumba umu. Asi wane munhu. Ndakabva ndatokachisa zvekuti kasarambe kachitaura. Ndobva ndazonoka padoka. Ndobva wadera ndiani handina kutaura kuti ndini. Pandanoka kechipiri kechitatu ndazoti handini ndokumbira kuti uvhuredo ndine zvandandinotaura. Ndobva atanga kupopota arimo kuti chiri kudei kwandiri wati akataura zvakawanda. Ndobvusvika ndazobvunza landlord wepamba ipapo. Landlord wepanapa ndiani? Zvikanzi vamwe maindi. Ndokumbirawo kuti mundiudzirewo uroja uri kuti avhuredo ndikutaura naye ndini baba vamwana vangu. Zvikanzi inini pana handikuzivei. Handitombokuzivei kana kawanda. Ndikati ichokwadi hamundizive pandachikumbirawo kuti titase nditaure nyaya yangu ine mamiriro yakaita. Landlord uya akati handikwanise kunokera munhu haisiraiti yangu. Ndikati it's okay. Inini zvandakuita pana ndaakurowa dhoi. Ndikati pfanya dhoi chakupai mari yekugadzirisa. Zvikati tatodeedza polisi. Ndikati zvino zvatonaka kana polisi ikatouya zvakatonaka. Ndobva ndarowa dhoi yayo rakadhoi. Mukomana anga awanda kusere kwedhoi. Iwe ndiwe ndakambokufonera pemini ukaramba but nawoonaka chii? Takakikiridzana pamoya tabuda panze takikiridzana. Ndazama kumira pakati kuda kuyananisa achizama kuti haugoni kuyananisa paishu iyi haugoni kuyananisa. Takakikiridzana nemukomana wekuti mushana zvekuti time yachona iyo daipfungwa dzakambodibata nguva yachona pamwe zvikakudai mumba zvedu. Ozi
time yacho nayo chinokwadza tenda itoinacho ndisina kufambira izvi zvekuda kuzokwadza but for kungofamba wangu nacho kuti just for defense zvimunanoirwa kwakasiyana siyana. Saka ndakazvidzora nguva yacho kusvika ndazotaura noti ndifana kuenda kupolisi iwe tinoyananiswa because zvandiri kunzwa izvezvi handogona kuita zvese zvese. Tabuda panze takazoenda nechekumhiri kweroti ndatomta iwe ona unoonekwa nemaseva ngatibve tiende kwedu tiri tu kakuda kuti taure nyaya yako iwe taenda iye akatozviona kuti ndogona kuda kuburitsa sambu ofuti time iyoyo ndaitoda kuburitsa zveshuwa kuti ndingomata sobva ndaresista ndakazongoburitsa foni chete ndichisiya tinokwadza tiri mwana ndobva ndanyarara pataenda kupolisi. Ndasvika kupolisi kuya ndabva ndaripoterwa ndabreka door ndagariswa kuseri kuya ndabvisiswa bvutsu ndokuti shamwari zvauri kundiitisa izvi zvacho. Uyo abva atoti wapwanyandore pamba pangu apako but ona muri kugara mudzimai wangu mumba mako zvanzi ano hauna mukadzi vaiwe mukadzi ndewangu uyu alright zvakanaka. Nemangwana achona ndobva polisi waive neshungu dzekundirarika kupolisi asi zvakazoramba polisi ichitarisawo nyaya yekudzamu wenyaya ndobva taburitswa bva taenda zvinanzi ai munonotaurira ndee munotaurira ndobva taburitswa mangwana makusena ndakafumoya pano kurecha tomaviri vatetaaa izvo zviri kutaurwa kumbirai changa ndinadana nenzima yake vaakutaura zvinhu zvacho ndisimukusha kuti zvavo chikwadi chakaitika ndechekuti akandifondera zveshuwa siyana nenzima yavo nzima yako upi kushamwari titaure tinza uripindiwe ipapo titaurani aiwa handikwanisi kutaura nemi. Chechipiri chaakutaura ndechekuti akauya pamba akaputsa dhoo zveshuwa akaputsa dhoo haana kumuka zvakaitika ndandaida amba ndiwatakura zvinhu zvavo wavanobva muhodha kumozambique saka ndinowatakura zvinhu zvavo ndakutaura ndariite tsika dzemukoti ndotangisa saka akauya ambuya wakandifonera paakazosvika ndiri mumamao wakandifonera ari kunyasura zvanzi andiratadzawo zvinhu zvangu vanga vaine chibage nini ndobva ndatowatakura rutira andoda 25 ndobva ndaenda pandatakura zvinhu zvavo ndobva ndaenda kufamba kwavo ndosvika pandatovhesa mapera ndikapinza ipapo anzi anosaka ndoda kupimire kachi witi maigona kuzopima ngwana varga ndikukupimire sekuti ndoda kuzotengesa zvinhu zvangu aurai zvakanaka. Saka ida ndakatobata sandaurayi ndichida kuisa waida kudira witi ndopa ndakaona dhori chiti bam nebhutsi zvekuti takanokwa kana ndiyana ndobva ngomana yapinda ndakubata andibata ndobva ndangoti ndizvibvisa paya ndobva taenda kumapurisa sikutarwara kuita ndobva ndazoona ndafonerwa ndikubeona mine kuti ndidanzira yasina adidana iyo mutaurwa iyo zvali chekutanga uyo asi murume wangu taichaya mapoto ekuti handina kundiruva. Chepiri chaari kutaura kuti akandibata nechikoro. Murume uyu akanga aakugara kuHarare 8 months achigara kuHarare asingafoni asingachengeti mwana wake achingogare kungwara. Ndikamufonera ndoda mari yachakati aingoti ndichatsvaga. Saka zvakaramba zvichingodaro kusvika 8 months dziya dzakazokwana. Muna May ndopandakazomufonera shamwari ini ndafunga kuti ndiite sei ndichigare ndega iwewe waita sei kugara wega. Saka chiuya ndirongedze zvinhu zvangu uri paye uripo. Zvechokwadi akauya
wiki racho iroro akatombondikretera nebhemba achida kundiuraya nebhemba ndakukunyuka ndikatiza dhee chitu akazviita futi. Saka pandakazotiza ndakazodzokera mumba ndikaona anyora tsamba yekuti akuda kuzviuraya. Ini chokwadi ndakatorohwa nehangu kuti ndikaramba ndichingira munhu anotoda kutozviuraya kudai anoda kuuraya inini. Apa aiti inini ndiri kufurirwa nevamwe maiguru vangu kuti ndisiyane naye. Saka akanga achiti ndouraya iwewe ndobva ndanouraya mai ashivai nebhemba. Inoti ndozozviita sei? Ndozviuraya. Saka taimi ndakadzoka kubva kwandandahwandawo ndatoudzwawo nevakidzani kuti abuda aenda zvopano kusvika pamberi pane bhuku raakanyora tsamba kuti ndazviuraya kusara uchengete mwana wangu. Ndibva ndatofonera vana mukoma wake ndichivaudza. Vakazamawo kumunyengera kusvika akadzoka. Adzoka haana kumira akadzokva muzura kubva muzura imomo. Auya ndakazama kutomunyengero shamwari inini zvandati handichadika hazvirevi kuti ndopanofanira kuperera upenyu hwako iwe. Asi hatina kukwanisa kunzwanana kusvika ndakatsvagawo imba yangu ndikaenda kupera kwamiri. Ipo ndakandotsvaga kwangu kugara ndakatotama aripo achitondibatsira kutuita zvinhu zvangu obva ndaenda. Saka akaramba achifona, aifona usiku kuma 8-9 ndikudatora nemwana wangu romba utanenake. Pamwe pacho aitofona achitotena hei wewe uri kudanana kumbika iwewe kumbiwa kweye uchamusirisirwa ndichaitoti abude honye. Ndikati iwe zvakutora zvese zviri kuzviwanako ndichitaura naye. Saka akaramba achingopa mathreats kusvika musi wa9 wakazouya kumba. Ndakanga ndichitobva kunyazura kunotenga chibage changu neviti ndasangana nevavo panyazura pabypass. Vandatovatira ane chibage changu akanditi $25. Kati inini ndine 20 asi kana zvine ndogona kupei kana chibage kana witi. Vakati chibage handichide ndoda bhaketi rewiti. Kati alright ndonokupirai kupi mberi. Tatofamba tauya ndovandatoti muri kundisiya pano pazuva here. Vakati mbuyo wakambotanga kupopota svika wakazonondisiya kumba kwangu ndobva ndinosvika kumba. Paakasvika handizivi kuti anga aripi asi tanga tisina kutomboita 30 minutes tasvika. Handizivi kuti vanga varipi kana zvekuti hanzi kuda kuuya kunondipa mari yemwana wechikoro. Takanga tatonetsana kubva hamhene kumashure nenhau yemwana wechikoro ndachingoti ndichakupa. Saka wakasvika ndichitotora sagi rangu ndaitorivhura sagi rangu ndopatakadzoka dhirowu kurohwa. Handizivi kuti ibhutsu here chibhakera here handizivi. Saka ini ndandakakotama ndakatozongona dhora kudi ndatondiroverawo mashure vangosvika vatovata ndobvatanga kuitirisa. Ndakazamawo nepandaigona kuti vasiyane pativi. Vaiti usandibati udza uyu andisiyi, udza uyu aendesei andisiyi. But vakaramba kudzamara vandogarisana navo vakamhanya vakaenda kudaidza vavakidzani vechirume kuti vauye vazame kudii kuyananisa. But zvakaramba kusvika zvakazoenda kumapurisa. Kumapurisa ikoko ndopaakabva azoiswa kuseri. Ine ndori vangu achiripota kuti uya uya kunokanya chii ndore pamba ndinogara achinetsana mai ava nababa. Saka kudanana kwake kwaari kuziva ndodana nababa avo baba vakuziyana kwandoita navo ini ndooda ndichitengesa mota yavo ndinoyahaya nguva nenguva. Ivo havasiwo aitomboidhiraivha mota iyoyo aitombodhiraivha nemunin'ina wavo kusvika munin'ina wayo akazoonawo kumwe kwaaishandira ivo ndo vanga kuchiidhiraivha. Ndokuzoti ndizotanga kufamba neya. Saka ava zvavari kutaura ine handizivi kuti vari kuzviwana kupi. Mune statement yavatanga kutaura yekuti tandinoita mafuro ndizvo here
kuti mukadzi wako papi. Kuti mukadzi wako. Nekuti mombe dzaroda dzakawanda idzo 7. Iwe unoti mukadzi wako pakai. Pamusoro mama. Inini ndichitanga kutora nemudzivayo ndakaenda ndikazvizivisa kwabereki wake vakanditambira semwana wavo semugwasha wavo. Wakaroora here? Ndakanozvizivisa, ndakabvisa mari yekuzvizivisa ndikadzivira kuti ndinozika ndo panoveka ipapo. Uri kuona mupanamo mazuva anaya zvaakunonzikana mayo marriage musina kana kutombisa pfuma kana chii, munototora certificate, marriage certificate, nekuti ndatamurume nechi nemukadzi hapadisendi kana kuti chii. Number 1, customarily kana tichiti wakaroora pachiwano musina marriage certificate, hungu wakabvisa rutsamu, hungu wakabvisa daka. Pazvinhu zviviri zvakataura izvo kuti pachiwano chedu, ende hurumende yakazviona kuti for free vanhu vakatonzi nehurumende ewo wabereki mwana wenyu kana akangosvitsa 18 akasangana nemukomana wake akati ari kuda kutoti varoora neipapo, hamuchisire nechekutaura nazvo. Warongotsvaga munhu wese noti hama futi wese anongoenda wondowitness shamwari kana chii, waunotora kana mustreet umu otondowitnessa kuti taamukadzi nemurume hapadi mari apo. Asi panoda chii kuti mundoite proof iyo mopuwa bepa rekutoti maatochi mukadzi nemurume. Iwewe pachiwano panonzi kuti titi mukadzi wako tichirava kuti wakabvisa rutsambu here, wakabvisa danga here, zvechiwano zvinotodhura. Asi hurumende yakatoita kuti zvese izvo zvekuti maroorana izvo nemucheka ya-optional, kuti mada here yenyu kuti mundobvise kuvabereki wenyu, asi maakutenderwa kuti kana munoda kuti munge muchiwanana, hurumende iri kuorganize kuti maane wanana, munofanira kuita zvakare. Then koita mapoto. Zvakare mapoto anodii akutenderwa kuti muite mapoto. Pamapoto ndepekuti kana masiyana munhu anotora twake otora twake mudi moenda. Hapana anoenda achinotaura kuti mukadzi wangu. Pamatoreka muri mumapoto, matoreka kuti shamwari hatichadana nditi hatiri mumapoto, uyu otoenda, hapana anoklima kuti uyu mukadzi wangu, uyu mukadzi wangu. Asi pamapropati manyu munotaura kuti aiwa mapropati atakawana tiri wairi yakaiswa pane rimwe scale, munobvumirana kuti muri mushimuwa mashiyana. Saka iwewe union yako na Violet iri papi? Ndakutaura chinonzi kuti munhu ate mukadzi wako, kana ndakutaura nzvimbo mbiri. Iwe uri papi kuti utipuruvhire kuti uri mukadzi wako? Zvandati kunyange nevabereki wake vanozviziva. Vari kuti vabereki wako muri kuti akaroora? Ndakapisa mari yetsvakirai kuno ndikaendesa. Tsvakirai kuno ndozvatinotaura kuti tsvakirai kuno pachiwano hakusi kuroora. Kana akafa mumaoko ako waibvisa tsvakirai kuno wanda kuti hati wiki uyu kusvika wabhadhara chii? Unozviziva ngeye wachidamo ngei
afa uyo akafa nhasi zvinonzwa kuti hatiwigi mwana wedu kusvika waroora. Kuroora kuita sei? Kubvisa rutsambo, kubvisa dare. Magrosari, matekenya ndebvu, kuombera, tsvakirai kuno, zvese izvo hakusi kuroora. Mafukidza dumbu, izvi zvese izvo hakusi kuroora. Kuroora kubvisa mombe yeumhai, mombe yababa, danga rako, woti aiwa ndaroora mukadzi, mukadzi wangu. Saka iwewe waona kuti mukadzi wako ndepapi? Sabu patinoti mukadzi wake ndepapi apa? Ya chinoitika mambo mukati membo ndinenge ndichiti ndisha asi imwe nguwa inini achinditaurira aipa mudzimai wake mari kuti dzimugadzira kuti tiendese kuAmerika. Saka mudzimai wake tiye asina kuzofambisa mari munezvo. Roora rakapuwa mukadzi. Aiwa zvikutoora. Zvinotaura kainini. Roora rakapuwa mukadzi here? Kuti anogona kuchengeta kamama. Roora rakapuwa mukadzi here? Kachakamisena pamberi penyu pamanenge asina kunzwisisa mudikano zvamatsanana. Mache anoda kutsanga maida. Anotsvedza mumovha asine anotsvedza anoda kugara tutu. What's a concept of political problem? Anogona kunge asina kunyatsonzwa tsanangura yemanga muchimu. Iye paari kuramba akasimba achiti ndakaroora, anogona kutobatsira dare. Pamwe anenge ane listi rotomboiswa pamberi apo overenga aone kuti zvamataura izvi zvirimo here mubhuku rake. Anyatsonzwisisa kuti haana kuroora. Ndozvandiri kusanganisana. Ataura ega ndakaisa zvakaitika. Haana kuroora. Saka akabhadharwa mombe 7 iye asina kana 1 yaakaendesa kuna mwana ndiwani. Ndiwani. Ndaida kubvunza kuti zvawani mwana pamwe akamboendesawo mbudzi dzekunosungira mukadzi wake akamboendesawo muzinda. Saka zviri kuonekwa kuti hapana imereji ende hapana ipaunoti mukadzi maibika mapoto. Ende akutaura kuti even hurumende inorecognize zvemapoto. Vanhu vanoita mapoto mazuva anaya hurumende yakurecognize. Ndo pamunoti pamunorambana uyo anotuta twake achienda. Iwo tuta twako uchienda kana kuti uchisara netwako. Nekuti hamuna kunge makadii. Ende hakuna kune mutemo wekuti munoenda kuti ndandine mukadzi. Ndo saka ni vanhu vachizoona vakadzi vachiita zvavanoda nekuti vanoziva mitemo kuti hapana chakaenda kumusha kwedu, tiri kungogara mapoto. Hurumende inoenda zvakare yoti kana waita wana varwairi iwe unoenda kumejasipi unopuwa maintenance. So that haumufoneri. Handiti mwana wako wopuwa maintenance monthly hauchamufoneri nekuti munoramba muchiita mhirisho. Namama kuita kuti unenge uchiti ndipe mafizi, ndipe chii, unonyora list yako woenda kumejasipi court. Takaita mapoto nemurume mwana isungi kodzero yekuti baba munhu aberekesa neabereka wese munofanira kusapota mwana wamabereka.
handiti. Saka dare rinodhisimisa nyaya iyi kuti anga ari mapoto pasina murume nemukadzi. Ibvi ngade iwewo wanga wachitorohwa poto iyo hapanai ungarapi pamberi pedare nekuti anga asikadzi hapana ichokuramba nekuti uyo anga asirichi mukadzi wake mese maamurichi zvikomba asi kumbirai zvino pakupisa pakati wanire kuiti pamusagara zvofana 30 minutes sasa achimira biro wake varume ngatidzidzei pane zvinhu izvi. Kana waita enda undoroore mazuva ano akakuti enda unotore muchato, so that you are protected. Panhau dzakadari izvi unonyatsoziva kuti mukadzi wangu nekuti mune muchato wamaenda kuhurumende muchindotaura kuti tiri tese. Ende muchato unonetsa kudii kupa haunetsi kungoita 30 minutes mune matosainirwa matopedza, asi kubreka muchato makore